Sa muno manje ndo mumba. Nonzi chine chirudzi chavo. Chonzi chiichi. Mtambi. Ko iri gumbezi rani? Hanzi ya bubu. Iri. Saka ari kutsvaira muno mundiani? Hanzi? Alright. Uku ndo wardrobe ndo hembe dzacho idzi. Kanowacha ndiani uya kutione uku? Ndiani ari kuwacha? Hanzi? Hanzi kidi? Iwe unogona kuwacha? Wadziswa nani? Hanzi? Wondimi? Wondimi nozekere. Saka muna dish here? Dish ripi? Hanzi? Hapana. Rakwashaya? Lapsemuka. Alright. Chimbofu kunyura toni? Ko mukomana anozviwachirawo? Ko izvo wavigirwa nani? Namai nini? Nababa. Baba vavo vakauya rini? Wodarini baba? Hanzi? Vakaenda kunotenga bubu. Vakatumira mukomana wavo uyu. Vakati ndanotora bubu. Hopirini. Ndi pasi pageta ari pasi. Ko uku apa ndo pavanobikira? Icho ndo chibhenji icho. Ndiani wabika? Ndiwabika sadza iro? Ndiri kuzodla nhasi renyu? Ita zvemunorya kune vakabva kuSouth Africa. Ndiani ungasonga wachibika? Wokutibikira isu? Hanzi kudi? Saka mafuta acho aripi makuking oil? Hanzi? Ko munyu wacho? Enzi toita sei? Tichagara muno ndoba ndiri chigara. Tozorara muno. Laka hakusi kunaya. Ko zvekudzura pasi apa zvowanikwa kupi? Hapana. Kudzura vanonzwa zvandataura? Zvokuisa pasi kudai? Kugara. Hanzi kupi? Toda kumugadzira kuti tigomuvata. Tinokwanisa kumawana fast. Hanzi? Ndove yemombe. Ndo inonhuwa. Toda dhaga. Dhaga riri panditi. Handiri kukuzvidhina zvenyu koko. Ndowanika ka. Chero ipapa padhuze rongowanika yuko. Saka iwe chitaura chii chaukuda kuitirwa vaudze nechirudzi? Amba zvori kwangoiterwa mini. Nachanyagoiterwa kangoiterwa mini. Nachanyagoiteriwa iyo. Kangori noiterwa mini. Hanzi? Kanzi tinotsvaga kuvakerwa imba nekutengerwa chikafu. Uda imba ine floor kuti isina? Hanzi chi? Hanzi ndoda ine floor. Saka wati iwe munovata papi unozondiratidza? Apa ndo paunovata? Ko unowadzira chii pasi? Blanketi. Nguvo, hembe? Jira. Jira. Ndoraisa pasi ozofuka. Vari 3. Uyu mukomana wavata papi? Kuno. Vakati anowedzera pano ndokwake. Vasikana. Taurai neshona kani tivanzwe nekuti vazhinji vanonzwa shona. Kwazvo makusisi waunohamba mberi. Dindu. Imba nechikafu.
nemagumbezi ndizvo zvimwe zvinhu ndiri kutoona kuti zvinonetsa. Uyo ndio mugoti wacho. Riva ukoputani ushona usoda okudhanje rufo ruri pano ndezvinondira zvasemana kuchini kudzorutanisani uyambona mbona murunga wagereke aye murunga wagereke ubano murunga wagereke aye murunga. Good. Chinorevei? Murunga wagereke neti kanzi uri kutotenderera mweya wechechi. Mweya wamwari. Mweya wamwari Sikaimbo isugu yechechi. Mweya Mwenda uchechi kupi? Kopini kotoka yekereke. Sabata ni arrested. Mwenda kusabata. Ndizvo? Vanoenda peri papa. Alright. So vanoenda kusabata zvakanaka. Saka makaenda nezuro. Fotowa murowa. Hanzi? Nezuro vana kuinda vanga vamirira imi. Nezuro pataifana kusvika. Saka Saturday yega munoenda uchechi. Saka munimba makapfeka hembe. Ndinokudzai zvari kanoimba rufio. Tiwara dirabelera. Hanzi. Unadzigemenzi here dzomuno? Aya vana. Tiri kuno kuBeit Bridge. Ndozi kwazi kuno kunopisa. Kwete zvokuseka kuri kupisa, then kuchipisa kudero dangoti naMwari kuti tasvika mune zvakanaka uye vasikana ava tavaona ende isusu donzvo redu harisiri kuti tinogwisanisa vanhu tinoda kuti vanhu vaite sei vanosara vachidanana murudo. Handisi kuziva kuti muri kundiwa zvandiri kutaura. Saka ni kuseri kuna 2 masisters ani amai vevana ava iwo havo vati kuti tibude isi muvidhiyo mai vasipo hazviiti kusoda mai vauya because mai havapo. Ndosa like I said kuti vane special issue dzavowo saka ni ndazvirespect because vamwe vanogona kuti sei vari kuramba kubuda muvidhiyo kuda vari kunyara havasi kunyara asi kuti vati mai vakasvika chitabuda vidhiyo vasipo vanogona kuzoti mabudirei mukataura ini ndirini ndakadana village health worker kuti auye kuno avabatsira vana ava saka varespecta mai avo kuti foni dzacho dzaramba kuita kwavaenda kwachoni kunenge kuri isusu toda kuti titsvage kune network kwatiri kunoko haitobati. So inini I think I have to drive again kuti ndotsvaka kunobata network mugoona mavidhiyo ivo ano kuti isusu tikwanisa kutotora zvinhu tichizviwana. Ndochoda kuBeit Bridge I have to drive 86 kilometers kusvika kunigirikini uko kuBeit Bridge. Saka vava vanenge vada kuzotisiro mapeturu please bva mangozva kuti kwaari kwachoni kudhipi tiri kunonzi kwani Chabili ndosere kunoko konzi kuChabili ndokwatiri. Saka zvokutoti mafoni tichachise tofunga kuti tichienda. Saka right now I think basa redu isu pamwe rakutotanga right now tichimbiri wazotibawo baba wacho pamwe wachazoya tiri panapa vanenge achiti ndine bhegi rese because right now sikuziva toita 2 rooms yeka toita 1 room to village yetu yeka ndimi muri leader poitwa 1 room yeka 2 rooms. Ni ndofunga kuti dai vaisirwa 2 rooms nekuti pane mukomana pane vasikana. Inini semunhu anoshanda kuhealth child protection yakakosha. Girl child yakakosha. Girl child vasikana. So mukomana akura vana vasikana ava maminors saka totoda kuti vavanewo privacy. Hazvina kunaka kuti vana vosangana izvo zvitarisai vari kurara muimba 1 room 1 mukomana nevasikana mafungira. Saka poitwa 2 rooms then kana paitwa 2 rooms kudero kuti room out kuti uyu opinda kwete sezvatinomboita dzekupinda nezi. Inini ndakazvimirira ndobvisa rangu 1 saka inini as usual saSharon riri kuita mari bhegi redu zviya kunoko rinoita 200 rands. 200 rands tikaiconverta ndo mari kumayusa 180 US tongoti around 12 dollars. Ko kuzotora semende kubva kumashopu kwachoni because kune mashopu ariko
inouya sei pane ngoro here kune magari kanditi tinonga takutsvaga vane ngoro dzavo kana ukatenga yakawanda unongodiriva bhakosi anotivigira ane mota that's fine saka ndo zviripo guys anenge achiti one bheke guys because situation iri panapa haina kumira kumusha kuti achokwadi tisingambode kumboreverera nhema tingandobata hedu relationship yana maiguru nanani inini ndiripo pano panzvimbo ndichitarisa situation dzose nerelationship yachoni ini I feel like dzimwe nguva tinofanira kungorespecta zvataona zviripo handiti ivo varidzi vevana vanenge vachiziva zvikuitika handiti ka ini like I said kuti this issue especially mai vamadzimai ari kuseri ukoko ndo kana vasipo isusu hatikwanisi kuda but ivo ndo vakatokumbira kuti uyai mundibatsirire vazukuru vangu ava mai ivavo hamozvona asi unfortunately havo that's $12 times 30 ndabvisawo 1 vakudzeiwa pamwe vasikuziva zvizvikuitika vanava taurei nechirudzi ndidzodzisa 1 bhagi rasamende vana uku vakaimba ati uyazveiwe pinda muzvishanu ndakutodzisa chitonoborero rotakarira nzi yasamende yonodopatelwa ngamazenge iwe uya utaurewo heti chitaurengezve yamba rotakarira ufatwa yasamende inodopatwa ngamazenge guys kusaziva chirudzi kwakashata angwechibharia lampitise ndekuvakisa zvitina haufa hamuna zvitina zviripo zvavamwe vanotengesa vanotengesa mari kuranda wa saka 1000 zvoita mari 1000 It's 200 rand. ndizvo ndizvo 200 rands ndiyo tati $12 alright zviriko zvikuru zvakatowanda zviripo pazasa zvakatotsva zvosva zvinozotsvaka zvakatotsva zvosva hanzi chii zviriko zvakatotsva saka alright ko mvura tosengerwa nani mvura handizivi nekuti baba vavana ngoro kuti vachapedzera uno mvura baba vacho baba vacho ndo vanotofanira kuuya vachiuya vane ngoro nemombe kwavari ikoko mwombe hasisi kuti vanokumbira vanotokumbira vabatsire vana handivo vari kugara kumarainiri kutiona kuti pana hapagariki bhozi pangagarikawo sei pakadai asi vana ndo vavakuwadza zvino manje uyu mubvunze kuti ada kubika muriwo usina mafuta angada kubika sei muriwo pachakobika muro usina mafuro chakobikisana ndinopambisa ndamisa bodho ndashira mumiti hanzi ndinongogezisa ndikafaka mpoto ndikaisa ndikavhara wonha vakadero chichiri ipapo tidangotenda andada kuda ziya muchiunoda otenda village youth worker wedu atipawo 5 kg yeufanisi 10 kg yehufu 10 kg yehufu vakatipawo muriwo wokuti totobika nevana ava zvakuti kuti hazvisi nyore vakatipawo chingwa vakatipa masamba nhasi tambopuwawo futi mafuta ndivillage youth worker vati pakati pamunonosvika kuwanawo munogona kuwana kusina chunhu ende ndo zvatoitikawo ini nandakanama pandirini yokuti ndingakwanisa kutenga zvinhu totomirirawo help yenyu imi vane vari kuseri saka zvanhasi nemangwana atingi takambonaka kumuriwo wedu handiti tichange tichibatsirana nevana ava tine tigara pano imo mamuri kuona kuno kwatingi vanhu vese moziva kuti kwese kwatinoenda tinogara panzvimbo bosi tikagara magetsi acho hatizozivi ko kana tiri kunyeberwa kunzi vana vanogara panapa how do we know mamozviona saka toda kutogara navo tichiona zviri kuitika every day asi ndichekutanga chandaona kana kune vanokwanisa kutibatsirawo nesafe bhozi hembe dzacho kutodzinzwa kuti dzakusimudza mwando safe ndo chekutanga tinoenda navo kunowacha tinobatsirana nevana ava vane sipo yekugezesa vabvunzei hanzi hanzi chi kanzviri sipo yekugezesa hanzi yakabiwa
kupiwa Kituku. kupiwa nopuwa Dole cheke si bekana chichi nipwe. Nani? chiona chimwana Nani? namaini Tamani. hanzi Na mainini wati anzi mainini wakati kana siku yapera munoyo moto kuti sipo tushoma. alright Saka asi hembe dzakakuwa ende nekuwa newasheni dziri apa ka. safe kutoenda nemadhishi hapana dhishi apa patoda kuti tikwanise kuwana dhishi rekuti pamwe tombona navo vana ava kombonotsiga hembe dzavo nekuti isu tichange tichivatoonawo munomu. Then the other thing chatiri kutoda kuti pamwe mutoita fast zvenyu nhasi kuuya nevhu tobatsira kudzura munomu alright tovata muno nhasi alright saka toda kuti iwe vandombobudisa zvose pashi pisani zvitu kudzura una madhe Antiwotoroyo. egidimane ukarigari kuwanira mavo hanzi chii hakanzi tinoenda kunochera mvura uchaita nemumwe sisi wake mwana kwakugadzira nditi bosi makadai hamuvatiki tazipasi pacho hamutombovatiki moda kudzurwa dzurwa saka ndo zviripo guys for the people am here kunopfekera dhore diri mukuriona rikubuda richiti geregere iwe rakakura iro rova iro manyai iro Ndachizoti atishaika na wani. iro rinopa glovos iro Pa gloves. zapinda iro nokurumidza kuoma ndika saka zviriza zvichapindika madziro uchina chitu ubona ndipamimela vile uve ngemuro auchena avasinzebudwana ndodarutola naguma kana sevangasvigira nekana sina muro hapanoda kuvharwa apa vatonamwa namwa wapa kuita sei angotora mukati chete itai
hanzi chii kazi ruoko rangu rikutobuda uko